Haleluya. Regai tikwa sani mangwana nano tinotenda Mwari nezora nasi. Latatendirwa nenyasha dzaMwari kuti sangane tigoshumira. Uye Mwari wakotiita zvakanaka. Ndinoziva hangu kuti nguva yatiri nguva yakaoma asi nenyasha dzaMwari tichaitwa zvakanaka. Regai tiverenge shoko raMwari andina nguva yakareba nemi nhasi nokuti tiuda kuti mhaidzane nguva yedu tichifambidzana nemi uye tichinzwisana panekwa tirikuenda kwanekwa tirikubva. Temi yedu yezora nasi yachataura, chataura pamusoro pekuti the name of God. Zita la Jehovah. Koraka mboko sheko zita la Jehovah. Kana utisei ndula kutitaula zwala nasi. Pane kukulidzana kwa ndula kukita zwala nasi. Kwa ndula kukulidzila ya mazangu. Kuti zita la Jehovah. Ndilo zita la tinoguna kuituwa zwakanaka naru. Ndilo utifresho kuna mweri kuna Proverbs. Kuna Proverbs. Chapter 18 verse 10. Ndilo kutituerenge ipa hapo mwari wa kutitia zwakanaka. The name of the Lord is a strong tower. The righteous rather in it and is safe. Ndiri kuda kutaura pamusoro nhasi pazita iri. Zita tikadzoka mashure kumashure shure matikadzoka mijana munana anonzi David. Shoko raMwari akarinzwisisa paakasangana na Goliath. Kana zita iri akaribata zvakanyanya akarishandisa. Anoti imwe nguva audzwa kuti pano honde iriko. Hondo achizoti iriko akaenda ako. But pano kufekedzwa kwaida kufekedzwa nako. Iye akaona kuti zvasina mukoshera. Tichadzokera munyaya iyi ndichambofamba bijana nenyaya yatawerenga. Zvaine shoko raMwari panapa. Zita raJehovah is the strong tower. Zita raJehovah ukapinda mariri kana utukamanyina mariri tinoona kusunungurwa. Kana tinoona tunoona kudzivirirwa. Manje mangwana nanhasi ndokuti tizivana waMwari nguva yatiri ino. Ndozwa kuti kutya kuriko. Ndozwa kuti zviri kutaurika zvakawanda. But chichatiraramisa sevana waMwari isimba rezita raJehovah. Zita raJehovah rinoshandura kubisa fiye mukati mupenyu hwedu. Zvinhu zvose mukatasa mashure matinobva kana kuti mwakatangira. Zita rokuti Jehovah vamwe vakarishandisa vakariti yawe. Vachingoreva kuti Jehovah mumwe chete iye jimba oJehovah wesimba. Jehovah wehondo. Jehovah wamasimba vose. Saka da kuti tizive sechurch kuti zvinhu zvose zvapfuura. Mabasa ose apfuura. Zvinhu zvose zvinotaurika zvapfuura. Prophecy dzevanhu dzapfuura. Zvinorema zvapfuura. Chichasara izita raJehovah. Zita raJehovah richabisa kutya. Zita raJehovah richaunza revival
Must this church of Assemblies of God. Imwe nguwa mchaona kutipanguwa ya tinora rama. Tika kangama stala Jehova. Vekali kuzi uta akuna chinu chatuno ita. Pasina stala Jehova. Sitala Jehova rinobisa. Jinorema mkatimu upenyu wedu. Varipo wanuhuara nilo ziziwa. Varipo wakasungwa. Varipo warikushika. Nyango chigwele chiriko. But zani shokura mwari. Sitala Jehova is like a strong tower. Tower ya tulotu apostolo payo. Anchata wala tower ya masai sai. Kana oti tower zaka ganzi wana masimbi. Kana oti tower za tino siwa. But tower izo zotina uzu kwa apostolo pazu. Changa chiri chunu chaisu kwa chaka simba. Chaigona kubesera kana kutibu wano. Wanogona kubesera wawone zunu zwa wafana kuona. Nukuliza pa tower ilo. But sito utita wala apostolo pe tower. Roku wanda. Roku pinda. Roku wanda. Roku tikata pindamu. Tagazi kani. Mchawona David anuta kuti Jehova is my refuge. Anuta ura kuti muna Jehova ndi umoku wanda. Haazi ye cheta ya kata ura. Uchawona utuwanawa Israeli po waka faki Ijipita. Shokura mwari ino wane soto waende wagazile ma cities. Wagazile ma cities. Reji 6 racho. Dilo wakanzu wanufana kuti iti city of refugee. City loku wanda. Ziti lokuti kana wataza. Chanzikana wakataza wakaita usoso waita. Zeno shukura mwari, wataza kudaro. Vaiti wakamanya, wakapina msiti yoyo. Waifana kuwa safe. Lekani kutaure mwana oma. Uchiishi kazi lukuchikiwa maswana. Riripo zita, raunogo na kumanya mariri. Riripo zita, rine simba. Rilokuti kana wawanda, zanzu wa going to be safe. To be safe ndio sikudi wane wani maswana. To be safe mkati memba ndio sikudi kusanga. To be safe mkati mtu kufamba ndio sikudi kusanga. Patekani kutaure kuwa safe. Sinofana kwa safe in the name of Jesus. Uwe safe mukatime zitala Jesu. Nukuti zilipo zichalamba chuhu ya mukatime upenyu edu. Rekani kuzi zikwela ziliko zilipo mbaibere. Imengu hati kufutinuguna kufunduka. Nukuti zimengu hati wele ngezo kakwana mbaibere. Atinya chori nchukisisa. But chono tichese chingwele chingutika zingitika zose. Zilipo mbaibere. Asati zwapera. But wachakunda. Wachakunda ne zitala Jesu. Wachakunda. Wachakunda ne zita. Landukuta mbosro paru. Jehovah Zanzi is our strong tower. Zitarake is strong tower mkati mwopenyu wedu. Shinoote hakuna chatufana kuchika. Lekani kutibatsire inasi. Lekani kutibatsire neniwo mkati mwopenyu wedu. Kuti mwengua ukaona pano kuchika hapasina kutenda. Ukaona mapindu wa mkati makuti. Noto zota atiku sangana. Atiku gona kusangana. Kumasangana noto nochifana kuita. Imwengua foni yangu ino gona kusashanda. Ujidauni foni yote nukubetere. Batekani kutairekete guna zita. Richashanda panguwa yukuti I'm not available. Zita richaita available wafundisi wasipo. Zita richaita available pasina herota. Zita richaita available pasina mudikani. Zita richaita available pasina chechi yese kungana kwae. Unuguna kufona yote nuti richepo. Bate ganita ure kune zita richashika. Rokutu ukadani zira iroro harinzi noti richepo. Richa anza according zaunengo chikumbira. Ma mpana na anure gaili simbi senyai. Zanzine shokura ma. Teka pinda muzita rake. Tapinda mkuhanda. Iwe ni wanaku. Iwe ni amataku. Panu kukuhandira. Tinotenda mwari teka ponesko. Nyangwe siri kusirguerezi. Chandinotenda zane shokura mwari. Rishashikari mezua. Urokuti Jesu wachatoka. Rekanda nikanga muto la nyai u. Weduwe nyangwe mzuhere siriko. Jesu wachawuye. Pamwe pacho tinogona kukanganwa nokuti tiri kuhwadziwa. Tinogona kukanganwa nokuti hatisina chokudya. Tinogona kukanganwa nokuti zvikuremerwa. But let me remind you today kuti Jesus one day is going to come. Haasi kungouya chete, but ari kuuya kuzobisa zvirwere. Ari kuuya kuzobisa kuchema kwedu. Ari kuuya kuzobisa zvinotiremera. Zvese zvataiti zvinorema. When Jesus is coming, is going to wipe away our tears. Achabisa misozi yenu. Ndozi woti mwari kuchema nasi. Lekani kutawala hama yangu. Kuchema kwa uruku iti. Wakamira umemuna aliku uya. Mind you, we are ambassadors. Kana ititini ambassadors, takangu mirira okenda samwe. Kana utakamira nyika ino, tisiliwe nyika ino. Don't forget because wapatu wanenye ya kutu kwaita COVID. Usakanga muto husu nyika ino. Ukatoru wapangua ino. Tenda mwari futi. Ita Jehova manditende la angu tindiendi. Asikuriko kwa ndiriku yende. Ati yende se nyika isu. Tinenda se wana omari. Zitara Jehova is strong tower. Lekani kutawure chati simbisa kuziwa zitai.
Zitairi izita rine simba. Zitairi izita rinobisa kuremerwa. Kana warwariwa nemwana, taura kuzitairi. Kana waona zvarema, taura kuzitairi. Pamwe pacho usina chokudya, taura kuzitairi. Vamwe vakabva vazorite vakazotumidza mazita akasiyana siyana. Vanoti Jehovha nisi, Jehovha Shama, vanotaura mazita akawanda, rizita rimwe chetero. Raishamisa vanhu munhu aita ashamisikwa. Ona Jehovha, rekaundori panguva yakadai, pano kushamisa kurikita Mwari. Mukati moupenyu hwako pano kushamisa kurikita Mwari. Ini ndaona kushamisa kwaMwari moupenyu panguva yegova gore rakapera. Kusvika nguva ino ndaona kushamisa kwaMwari. Rekani kunzi hakuzi kungwara, kuno watoendawo. Hakuzi kungwara, paita kuti tiyetisare, but Jehovha wane nyasha noupenyu hwedu. Nyasha ndizvona kuti ndisimbise kwamuri wadikani wangu. Kana wakaremerwa today gamushina nyasha. Kune nyasha dziri muzita raJesu. Kune nyasha ndi muzita iri ratataura pasopara. Zita ra Jehovha is our strong tower. Ndoro kuti kana tikamira naro tinofurira mberi. Pamwe pacho tachifunga kuti takupera, pamwe pacho tachifunga kuti hachatiitira zvakanaka. Rega nditaure hama dzangu. Rega nditaure hama yangu pauri pamba penyi papo. Pauri paupenyu hwako hwese Jehovha wanewe. Ende Jehovha wacharamba wanewe. Chaunofanira kusakangamwa zita iri. Zita iri rakakonesa David wanataura pasoro pake. Zvanzi naDavid anoti achionekwa naGoliath. Shoko ramwanuri Goliath achimuona anotaura zvanotaura. But David ane mashoko andinoda. Anoti inini handikuzouya kwauri chete. Handikuzouya nemunondo. Handikuzouya nejavelin. Handikuzouya neanything chaunofungidzira. But ndikuuya neJehovha nezita raJehovha wehondo. Chakakundisa David hakuzi kupfeka. Chakakundisa David hakusi kuziva kwaangana kwomusoro. But chakabatisisa izita raJehovha. Ranga risina hama dzose dzaya dzadzamboita mazuva ose. Dzakaita mazuva ose dzichirwa nomunhu uyu. Dzingazoti chinokundisa harisa hakusi kuona murume uyu. Kana kuti kutaura naye kana kutiita training. But chinokundisa izita raJehovha. Wadikani chakunda nokuburikidza nezita raJehovha. Kukunda kwedu hakubve kune vanhu. Kukunda kwedu hakubve kwatinotarisa. Kukunda kwedu kunobva kuna Jesu. Kukunda kwedu kunobva kuzita raJehovha. Saka David aita mabasa akadaro wakamurumbidza vanhu. Do you know kuti imwe nguva tafunga kuti tinobetsirwa nezvizvo. Rekai ndikudzorei vana vamwari. Tinobetsirwa nezita raJesu. Zvimwe zvacho tata kukanganwa dongo yechitsana nhasi. Pamwe pacho katagara kudzimba. Ndino katagara mudzimba tisati akuita kuti tapererwa. Patakani kudzi zita raJehovha tisati tapererwa. Richine mamirako amamwe achikutotanga nhasi. Mamwe achikutotanga izvo ndichitaura nhasi. Kana ungochirwara rekamutaurire zita raJehovha richakuvhizitira nhasi. Ende simba raJehovha richakubata iye zvino. Pana anointing inochokita nezita iri. Kana utaita mabhaibheri. Rakanyorwa dzimwe nguva nemabig letters. Why wakanyorwa mabig letters? Rine chishamiso mukati maro. Iwe usauimba nezvi zvakawanda, but uimba nezita raJehovha. Usina silver nendarama, but zita raJehovha unaro. Usina zvinokudzikana, but zita raJehovha uke unogona kuritaura. Mukati moupenyu hwako, taura zita raJehovha. Ndatini kuropafadzei mangwana asini kumutse mweya wenyu. Vamwe vacho mama kuti zvizviri kuitika, vamwe muri kurwara, vamwe muri kuita sei, vamwe zvikurema, vamwe hamuna chokudya mukati memba nokuti zvakavharwa. Patakani kuti zita raJehovha. Rinogona kuvhura misuwo. Zita raJehovha rinogona kuita miracle from now. Pano miracle yakutouya nokubudzana zita raJehovha. Zita raJesu nezita raJehovha rinokuta pasopa. Ndikuda kutaonesai kuti isisi kuponeswa kwedu takaponeswa nezita raJesu. Ndizvo. Takaponeswa nezita raJesu. Jesu ndiye akatiponesa. Uri mutadzi wakashanduka kubva kuva mutadzi. Izvo usazvikanga mwezvo. Kuti wangotori mutadzi waufunge. Wangotori munhu uye wemanga. Uye okunzi mutadzi. Haitozikanwa kuti mutadzi. But chakakushandira kuti uwe goodness haizi education hazvizvimwe zvakawanda wanda but chakakuita kuti udaro nhasi izita raJesu. Saka mangwanana nhasi ndokuti Mwari akuropafadzire mukati moupenyu hwenyu. Rekai nditaure chiti ichi. COVID is there but ngatichengete muropa. Zvanzi noona wezere imwe time je vachida kusunungurwa paya. Zvanzi pane mutumwa worufu akauya. Mutumwa wechi warufu akatombouya. Bashoko ramwanoti imimi muchaisa ropa mamagoni. Kana maisa ropa, zvanzi kana ndikaona ropa ndichapfuura. Ndoda kutaura kwatiri vana vamwari. Pano zvinotichengeta. Vamwe vachengetwa nezvakasiyana siyana, bashochengetwa naJesu. Handina kuti hazviko zviriko. Isi riyo zviriko izvi. But Jehovha wachatichengeta. Kana wakambotichengeta kudhaya. Na nasi wachatichengeta futi. Kana pano purpose yaoda kuti tiwe.
And tadzidza zvimwe zvinhu zvakawanda. Kana pano vanhu vasingagone kunamata vari kumba, I believe now takunamata. Kana pano vanhu vasingagone kurumbidza, vasina anotanga kusong mumba. Unozva pane imwe imba so inogona kushaya kana kwani anotanga song. Yokuti hakuna kana anogona kuimba kana song worship. But now because dream time yakadai, takugona kurumbidza. Pano zvatangodzidza zvishoma shoma. But regai ndikuti inditi mwana waMwari, Mwari wakuropafadza. Nokuti chana chitaura nhasi, ndiri kuti inini zita raJehovha is our strong tower. Vanomanyiramo panzi righteous. Iwe rekananda kananda pakanganwa ipapo. Nanda pasiyambishana. Rekani mbobati batei righteous people. Iwe uchene unotodikana. Panguwa ya COVID yakadai rarama uchene mani. Panguwa ine inonzi zvinhu zvina kumira muche mborarama uchene. Nokuti hakuri kuti kana tisiri vana waMwari tisiri kuenda kuchurch hazvino kuti uchene hwamira. Uchene ngauraramwe. Nokuti Jesu haasi kuzomira kudzoka. Rekani kutaura kuti zvirimo zvakadai Jesu ari kudzoka chete. Pamwe mazuva ari kuweswa neCovid aya, mazuva taifanira kuchitsvaga Mwari zvakanyanya. But Jesu haasi kuakaunda as a loss. But ari kuakaunda kutotswedera pedyo nesu kuti uya kwatiri. Nokuti chatiri kuda kwatiri pakunamata kwose hakuzi kuti zvagare munyika ino kusingaperi. But nokuti Jehovha one day vachatsoka. We are going to celebrate one day. Ndakataurawo nevamwe manje nchimboonesa vamwe ndikati hama munombozva kuti zviri kuitika izvika. It's a history. Iri kumeka history. Chasitorawo vamwe kuti vadikana takambosvika panguva yakadai. Do you know takapfeka mamask kwenguva yakareba? Takaita zvakawanda. Taifamba zvakadai do. Zvakaita kunge history. Zvakaita kunge zvinhu zvinomboitika. But Mwari ngavakudzwe. Ndoda kupesa chete. Mwari wedenga akukomborerei. Mwari aramba achikusimbisai. Murege kubuda muzita iri. Ndataura ndikati zviprofita zvinogona kumira. But singafane kumira muupenyu hwedu izita raJesu. Izita raJehovha. David akakunda naro. Samata ndaita. Kana wakunda unogona kukunda nomudzana nezita iri. Kukunda kwedu hakubve kuwani. Kukunda kwedu kunofa kuna Jehovha. Saka vana waMwari ngatisimbiswe. Kana wangu wakunzwa kuri kutika today ndakuti usimuke kuti ndine simba. Kana wangu wakunzwa kuti hazvisi kuita mukati meupenyu ita Jehovha munopa. Mupe zita raunoda. And the creator zita raunoda. Vana Israeri imwe time wakati waona vakupinda muRed Sea. Wakafunga kuti Mwari avasiya. Pano pamwe patiri kufunga kuti Mwari watisiya. Mwari wanesu. Rekani dzokorai Mwari wanesu. In a such time iri difficult mupenyu wedu. God is with us. Paya panonzi nevanhu Mwari waita sewatisiya. Iwe mubvunze vanhu vane mubvunze iwe. Vamwe vanoti vafundisi muno mutiba tibatsirei mutinyatsotitsanangurira kuti chii Mwari wambori kupi pazvinhu zvakadai. Rekani taona kuti Mwari wanesu. Ndadzokorora futi ganditi Mwari wanesu. In a such a time Mwari wanesu. And the time inei, Mwari wari kutinzwa. And Mwari wanesu. Saka mangwana nhasi, zvoti Mwari wanewe. And the grace ya Mwari, kana kuti nyasha dzaMwari, hadzina kupererera. Dzichiri kupfuurira mberi nesu. Pamwe pacho unogona kufunga kuti Mwari wapererwa. Havasati vapererwa. Wari kutanga chinhu chitsva mukati mako. Saka chinongodiwa, kana wamunzwa kuri kutika, today taura zita raJehovha. Kana wamunzwa kuremerwa, ita Jehovha makanaka. Mangwana nhasi kuti ngo, nditi Mwari, akuitire nyasha. Wanga wachirwara, let me declare, be healed in Jesus' name. Wanga wachiti zvatire mina mukati memba, leganiti Jehovha wangu is the provider. Wanga wachiti Jehovha ari kupi, legani kutaurira tswedera mutuze naye. Iye achatswedera patuze newe. Pamwe pacho kana wachiti Jehovha havachandinzwa, legani taure minamata yako Jehovha wakainzwa. Asi chiri kuitika pano anohonesa. David shoko ramwana kuti akaita munamata sowanunuka. But panzima pane machinda epeshi aikwa naye. Saka ndikutaurire Mwari wakuitei zvakanaka. Kana ngochiti mukati mopenyu wangu zvinhu zvacho hanyaya kundinemera. Kanda mutoro wako kuzita raJehovha. Kenda mutoro wako kuna Jesu weNazareta. Iye achatakura mutoro wako. Noti imwe nguva ukada kutarisa kuti utakure uriwe unogona kuremerwa. Saka mangwana nhasi Mwari wakuropafadze. Mwari ramba uchiitei zvakanaka. Chanonamatira ianointing yokuramba uchirangarira zita iri. Kuramba uchirangarira zita. Noti zita richakukundisa. Paunono waremero, ita Jesu rangarira upenyu wangu. Pamwe pacho, ndinotangarira Peter, anoti arangarira achifamba pamusoro pemvura paya. Anzi naJesu auye. Haana kuramba achinyura. Vadikanwe, rega kuramba uchinyura namata. Nakumbira vadikani munamata. Namata, wozvinozva kuti vadikani vadzikira vamwe wacho. Vamwe varemerwa zvinhu vasikuita musha. But Peter akati, Jesu, akataura kuno munhu anoziva. Mandiregerera. Jesu akamurangarira. Jesu akamutakura Peter. Peter akareka kunyura zvekare. Pamwe pacho
tole gakura mboka nyarara. Zvina zvinomira musha ino. Pato mwari akite zvakanaka. Ndaida kukusimbisai tichina rozita. Rine simba. Tichina rozita asati apedza simba raro, richina rosimba. Nhasi kwatanga kurishandisa zvaramba zvichiita zvakanaka. Paunobuda mukati memba, taura zita rake. Paunofamba, taura zita rake. Paunoita zvinhu zvose, taura zita rake. Sama ngwana nhasi mwari akukomborerei, muene sandi yakanaka. Murama chiro bvafudza mufiri yese. Kana pano zvasati zvavhurika, rega nokutaura kuti mwari wachafura misuwo. Zviripo zvakanaka zviri kuuya. And God bless you. God bless you. Amen.
kuziva.